Kanaka kuti dai mwana uyu anonzi Freddy sapasta semunhu anotya Mwari ndichitomuonawo neni ndaiti mufundisi. Asi kubva zvaafamba nenyaya yake iyi ndaona kuti haasi mufundisi. Ane basa guru rekuti ambotendeuka, asanyepere nyika, asashandise mapurisa. Zvaakuita zvinonyadzisa. Ine handina kumudedza nesamanisi kuti uri kudiwa kudari. Rega ndikupe nyaya yangu zvakanaka. Rutendo Mbweza Makuti, mwana wehanzvadzi yangu. Amai vaRutendo ihanzvadzi yangu, mwana wahofisi bvunza wabaya hanzvadzi yangu. Baba wamai vaRutendo nababa wangu. Baba wazvara mai vaRutendo nababa wazvara baba wangu inini mukoma nemunina. Saka mai vaRutendo ihanzvadzi pakuti ndaatete kwandiri. Zvino Rutendo aita dambudziko. Sometime 2020 muna December I think akandifonera usiku achichema. Sekuru ndabatwa ndaitwa mukadzi naFreddy. Akubata Freddy azosvika kumba kwako sei? Kuti Freddy azoguma kumba kwako, connection yako naFreddy zviri papi? Handisi kukunzwisa nyaya yako zvakanaka. Zvikanzi shuwa sekuru andimbanyingidza ndikati zvakanaka, kana akumanikidza kuita mukadzi mangara kumapurisa. Todedza tofonera nemapurisa, uri pathread zvokuti akurwisa here zvizvaitika? Zvikanzi kwete. Sekuru muchaziva here pakafa murume wangu? Nekuti murume waRutendo akafa. Afa murume wake, Rutendo anoti sekuru, Freddy akandibatsira kuti murume wake abve kuKaranda auye muHarare. Then kubva muHarare akamupa mari. Izvozvo handizvizivi. Isu takatoenda kunhamo kumasvingo tichingoti tiri panhamo. Akazotitaurira kuti asi munhu atibatsira ndipasita wangu kuchechi vati Freddy. Ini ndokuudza mbuya izotendai mwana atibatsira pasita. Ina handasa ndambomuona upenyu hwese nasati ndamboonana nani. Asi zvokungomuonawo paTV achiita mazvatwaanoita tuya ndo pataingomuzivawo tichitomuyemura kuti munhu wamwari. Saka anditaura nyaya iyi ndakati iwewe ndiwo waitwa zvinhu zvimangara kumapurisa. Ndiudze mangwana kuti zvazodii. Ramangwana akazonda sekuru tataurirana kutaura chokwadi sekuru handingakuvanziri. Freddy has been advancing to me. Saka achindida ine ndakamuudzawo kuti Freddy imbondipa nguva. Ona ndichangofirwa. Ndiri kubvunzawo vakuru vari kundiudza kuti at least ukapedzawo gore wafirwa, you can start then looking around. But apa une mhenge wapedzawo wachemawo murume, paitwawo manyaradzo, kuda hama dzaronga zvechenura, ndasunungurwa. Nekuti as far as I'm talking to you now, Rutendo achitori moko emurume wake nekuti patsika dzedu hasati achenurwa. Ndozvatinoziva mutsika izvo. Nekuti remember ine I'm a custodian of our culture. Saka alright, kana mati mataurirana mawirirana patinzwa mwanangu, usaite zvinhu zvinozotinyadzisa naFreddy wako. Ende zvinhu zvamaakutotanga izvi kuti akukuita mukadzi hazvisati zvapera zvetsika dzekuti uchenurwe, ko zvikazozikanwa nevekumurume wako vanoti kudii? Ndiri kumubvunza ko havazokonklude here mashoko mamwe akaipa? Unongoziva tsika dzechivanhu, unozonzwa zvonzi kuda makauraya hama yedu kuti uwane kusasana. Apa muzukuru wakurumidza. Chokwadi sekuru ndakatomutaurirawo Freddy. Saka anyway sekuru takazongoenderera mberi. Taakudanana. Zvakanaka. Taakudanana. Ari kundiudza kamangwana acho. It's okay. Tagara 2021 muna March, I'm sure.
Was it March? I can't remember. No, 15 August. 15 August. Ndo pandakazodedza Freddy. Auya rutendo ari kuchema. Ko zvaita sei muzukuru? Sekuru. Nyaya yandakambokudza yaFreddy ndafunga ndimusungisa. Ndakamhenge ndamuregerera ndichifungira kuti munhu anonzwisisa. But ezvinezvi akutondiomesera upenyu hwangu. Freddy akaona contract yekuti auye kuzoita basa rake rekuparidza iri kuZBC. But maitiro akuita akandiona ndichitaura chero nani kubasa ikoko. Ndaane mhosva anenge akuti neni anonditukirira sekuru kana zvinonyadzira. Rimwe zuva anditukirira kudaro ndakazomuti uya timboonana titaure nyaya iyi. Takadhiraivha tikaenda mhino kwavakaenda vakandopaka mota dzavo vese vakaburuka vakutaurirana. Freddy akagumbuka sekuru akapotsa anditsika nemotikari akandisairira ndikadonha pasi. Rutendo chirema. Mwana wangu uyo munoziva kuti akaremara ruoko. Saka time yekuti asimuke kuti nekukasikira semunhu akaremara balance inonetsa. Asi akabatikana kuti akapotsa aurawa naFreddy amurowa. Saka ndo zvakazomupa kuti auye kwandiri ndikati iwewe nyaya dzakuna Freddy kaidzi dzakundinetsa. Unongouya iwe uchitaura your own side of the story. Now iwewe kana wakadanana naFreddy imbonyatsonditaurira kuti kubva zuva reusiku huya raakubata. Have you been seeing each other? Kana kuti hamuchitodanana zvekutoti matenge mababa namai. Nasekuru hapana chokuvanzira. Inini ndakanda muda ndichifungidzira kuti achagadzirisa semunhu Freddy ane mhuri. Freddy is a person ane family yake. Saka ndaifungira kuti achaitawo tsika dzake dzekuti azivisewo mukadzi wake ogadzirisa zvinhu zvake otaura kuti ndada umwe mukadzi wechipiri. Saka instead yekuti afambise nyaya yake nenzira kwayo, Freddy anga akundirowa, Freddy anondituka, Freddy akutonditadzisa even kusenza chaiko kuZBC handichakwanisi. Nekuti anongouya achindipopotera even pamwe ndiri mustudio. Saka sekuru zvakutondikanganisa zvokuti even vabhosi angu ekubasa ndakatovaudza kuti ndakutadza kusenza. Saka sekuru inini ndauya kuti mundibatsire kuti ndodii. Ndikati no, kana vanhu muri kudanana mese muri vazukuru. Ndopandati Freddy handina kumudedza neSamon kudare sezvazviri kutaura. Wakadedza sasekuru. Ndakamufonera usiku ihwohwo wauya rutendo. Freddy uya kuno ma55. Ndine mazwi andoda kutaura ndini mambo Chikwaka zvikanzi ndakambokunzwai narutendo ndikati ndiri sekuru wenyu uya kuno timbotaura nyaya iyi yari kutaurikana nemumwe wako ari kungochema kuti iwe uri kumushunguridza. Zvikanzi manje zvinezvi ndiri busy kuti ndizouya ikoko sekundikati no, this was going to benefit you because musikana uyu akufunga zvokuti akusungisa. Asi zvakanaka iwewe uya tinzwe mativi mairi, uya ringotaura divi rake, ndinzwe rako, ndinzwe kuti rakamira sei. Zvikanzi zvakanaka sekuti ndofamba sei ndokumupa madirections andinouya. Saka inini ndaona kuti inyaya iri kungonetsa uye ine nyaya dzerepi dzaakambovhara musikana uyu. Ndoda kuti dzinyatsobuda. Ndakadedza mapurisa because rape criminal. Ndakataurira mapurisa pajuru ndikati pane nyaya ndoda kuti muzonzwa. Kana mainzwa mutry kuita investigate on the issue. Ye muzukuru wangu akadi ari kuti akarepwa naTV Freddy uya wemuredio Profita. Sure officer in charge vakadispatcha 3 ma-officers. One anonzi assistant inspector judge nomumwe wacho vamutwava handina kuvaziva. The third one akauya ari muuniform. Ini ndobva ndati haona judge ukauya nemunhu ari muuniform uyu manje won't feel free. Haazove munhu ari open kuti ataure nyaya yangu. But akangouya mukauya muri musivi zvinongotibatsira kuti imi ndongokuintroduce ise vanhu vangu vatogara navo pano. Tongonzwa nyaya tiri pamwe chete. Zvakanaka. Saka ini pana pakandine magadhi angu anochengeta pano mombe dzangu musha wangu wakakura as you see. Saka Freddy akauya kudanga kwa masvikira uko. Hakuna munhu anopinda panapa manheru usati waonekwa nagadhi. Saka gadhi akaenda tokundiona Freddy
ndimanani zvikanzi ndine Tifred zvikanzi okay vaTifred makamirirwa muri kudiwa kuimba imba yangu imwe iri pazasiyo ndokuna mambo chiregerai ndivaudze kuti maita sei masvika vandipe instruction kuti moita sei but ndimakatomirirwa muri kudiwa kumba